Kona iyi sinyoro. Chinguri tagara pano chikafu hapana. Mvura chaiyo hapana. Mhamba chaiyo chaiyo hapana. Zvichimbonzi mukwasha ari kuya mukwasha uya. Ari kuya ambori kupi ko mukwasha wacho? Samira ndonyaya ndiri kutotiwo kana neni uya tondiomesa mate mukanwa. Amene wotobvunza iye. Ndobvunza ani ko ko uyu ndiye baba vepanapa here? Uyu akauya aka- akakupira nyaya. Akupira nyaya isusu panapa takuta iwewe hatina kukuta uyu. Uyu nyaya yake akatopedza. Takutonzwaka kubva kwauri iwewe. Ari kuuya kani mukumbonyanya kumhanya iko. Ari kuuya, ari muroad ari kuuya. But paane zuva manje. Nguwa. Izvozvi mukanwa medu matooma kana chatanwa hapana tiri kungotaura nyaya. Saka chamunonyatsoda pandiri chii? Maindimanikidza roorwa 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 roorwa. Ndamuona we murume wacho anoroora makuti anonoka. Wakamuwana asi haapo ka. Apa asvika. Ndivava. Mhoresera acho. Ah, pamusoro iyi kwasha kuno kwatidaro manje because vanhu vasitava kukuziva unombomira totandaisa purita apa zvinhu zvofamba zvakaita sei zvakanaka Zvakare mukwasha wacho angangouya ari ega ongouya achingoti ari one haana hama apa haana atondikuwadza asadomba haana kana munhu anomirira imhosva ka yaatanga kupara udza indiro apa Ndakakuudza murume wangu ndezvedombo izvi. Aiwa, tipe kuno chigwati icho tisa pa ndo yatoindiro tipe kuno. Ndandikutambidze mukomba Daddy, pana zvinobuda ndevedombo. Daddy, ndakambokuudzei kuti ndinonyanya saura wenyu. Ndakakuudzei kuti kana ndakuroorwa handidi madzisaura enyu panapa. Tanga kushora shora murume wangu achingosvika Dimos. panapa. Tell them. Dimos, Dimos, izvi zvedombo rake hazvina basa nazvo, ndezvekumba kwedu, ndo zvakaita sei zvakaita. Ndakambokuudza kuti Ona mwana wako mukwasha. uyu Pane nguva Eh. izvozvo pane nguva iwewo uchingoti asi tochingoti gwagwa utoisa makwati umu. Imbomire imbotenderera pato nyaya mari yemhosva kutanga mhosva masvikiro aita ngaitopinduka. Mhosva yechiko kuya panapa futi akanganisa. Ega. Kana zvakadaro handichanaka kuroorwa. Tobva panapa. Ah, iweka iwe usada kutifarisira iwe. Alright, alright. Kachasawira mwana atoto zvedombo iyeyo. Mukono chimi. Nyaya iri panapa ka. Hazvindiro makatombomira. Ah, ndege yacho ka. Eish. Iri mama kaenda Canada here mamuri miri Eish. Ah. Naiwe chii chiri kuitika musoro mevana wako umu, Dimos? hatoti ndo style iriko mazuva ano. Ah, hamusati makuziva zviri kuitika mazuva ano kwane inonzi nyuka lukra munzara maiziva kana mamusati maionera iyoyo ka ndakaimbokubvisirai mabhii mukuonera. Haiba havana chakaipa mukwasha tiri kuti isusu tochidii urongwa hwofamba handiti Kana ungotsanangura kuti chakunonotsa chii towanewo pekutangira. Mukaona chii ndanonoka ndichimbozama zama chimboona kuti zvinobuda here ndege yangu iyi aish kuda kudai ndege ingabatike. Wakatenga ndege? Ndege yasikana kuwanika zvomai manje. Hanzi wakatenga ndege. Taura kuti mune ndege. Aiwa ndege yandikuzama kureva ka. Ah, ndege kwamuzi hapa kaipa. Babangu. Saka tanyatsotiudza kwamuzi tiipi. Zvakaoma. Saka uri kutaura here kuti Dhimosi kugara kwese kwatakaita semhuri kuno tichifa nenzara tichazoita mabasa edu ese takamirira kuti iwewe mukwasha wako ari kuuya panapa achirora nemari yenjuga. Injuga dzauchari zvadzedzi. Uri kushora mwana wangu iwewe kuti unotamba njuga kuti wezorora nenjuga. Ndinozodhara ndatonyatsogara ndakaunganidza mari yepapo ishoti repapo kuti kana chingoya ndotora chi Nenjuga. yangu. Utamba ndege. Mari yacho futi. Nenjuga. Saka chikwati Dhimosi kuti panapa isu tikugarira kuti hanizodi mwana wako acharoorwa nenjuga. Kopo wakatipa date. Toti Ndiwa wakatipa kamudhara date kuti ukuuya wani. Ii, kabhebhi nandakapana mudhara date because nandakanoonera kuti kani kanombonopinda pinda apa kapa ndogona kuita se ndogona kuhwina ndakatase Sawe. ndakanoparadza mari Simudzira mukwasha abve shoti ikoko. repapo. Ndichimusumudza kupi Ngaabve ikoko, iko ngaagare ikoko. kakatotsvuka hako muromo nenjovhera. Aiwa ngaabve ka. Ko kakadonhera mumaoko mangu. Aiwa ngwasha. Iwe ibva ipapo yogara pa iwe. Ah, Yogara. Ipapo, ipapo. bombo clats, bombo Ipapo clats. ipapo. Ipapo ipapo. Asi newe chinhai wasi. Aiwa, aiwa, iwewe Tokonana. takukanganisa. Tokonana manje uri kuzvinzwa. Ah, Ndipei mbudzi yangu. Mbudzi? Nei kwakanaka mbudzi yekuita sei nhai vedu wee? Chiko. Mbudzi. Chiiko nhai asikana? Hakuna kufuratira. Handichengete zvinhu zvisina basa izvi. Handichengete zvinhu zvisina basa izvi. Nhai nhai atete. Makapiwa bhutsu. Imi musatonge musiri kuziva zvandiri kutaura. Kudii kwatutaura nyaya yemukwasha waita zvinhu Iye zvezvo panapa. anotanga pindura uyu mwana uyu ane nyaya Saka yake. pfungwa ndezvemahara. Ndezvemahara here izvi? Zviiko. Signor. Aiwa, horo. Horo, mirai, mirai, mirai. Aiwa, tinotanga kutanga kubvunza kuti chiri kunzi ndechemahara chii? Ah, izvozvo isinei neni. Iyi bhutsu iyi sinyoro iri kubva kuna uyu zviri kufamba sei? Murume wenyu Ndakarasa 3 days ground. dzadarika anga ari kupi? Ai, musandinyaradze, musandinyaradze, musandinyaradze. Murume wenyu 3 days dzadarika anga ari kupi? Sinyoro. Musi wamazuva Handina apfuura kukuudza here kuti bhutsu yakasara mumagadheni uko ndichibva kubhora. Kumba kwangu igadheni, kumba kwangu igadheni. Vakomana ka, vakomana. Ndinoita semakuya muchinditiza, muchipinda mamelodi pasaidi apa. Aiwa, aiwa, Ndakutamba hatimbozvikwanisi. mani. Handibve panapa, Ah, kana. kana ndisina mbudzi. Handisi kubva panapa ndisina mbudzi. Hey, Makuti kumba kwangu kwati munoona inge zvemahara izvi, zvemahara. Sinyoro. Sinyoro. Sinyoro bhutsu indati yakaita sei Gadheni kungo? ravakurima iri. Mati, Bhutsu iyi yakaita sei ku? Sinyoro unondiziva. wakainhonga kupi? Sinyoro unondiziva. Hamuchatonziye, hamuchatoziyani. Ndisaka kamuri kuuya muchitenderera muchipinda mamelodi. Mangu hamuchatode kuuya. Mwanangu bata. Hamuchatode kuuya. Mwanangu bata apa, bata Mari yangu kana musina mari ndikubva panapa nembudzi. Vakomana, mbudzi handina Sinyoro. mbudzi pano ndikandataura wani. Sinyoro. Unondiziva mushe. Ndati bhutsu Ndati ah, bhutsu kuita sei? Bhutsu dzakaita sei? Ndo dzangu chaidzo here Tony? Hadzisidzo. Hadzisidzo here? Kuita kunge ndiyo. Musati iyi kutonge ndiyo. Haisiyo here sinyoro? Bhutsu haina kubvunza nezvayo. Makabvunza ndikati. Ndikati ndati. Bhutsu haina kubvunza nezvayo here? Ndiyo ndikutoona ndinda Saka Kumbira ndibvunze. zvakafamba sei? Mirai, hapana. Tikupedzerana pa ndati bhutsu zvakafamba sei? tati bhutsu Zvakafamba sei? inenge iyo. Inenge iyo yakaita seiko? Yakaita sei? Mana, Hauna ah, ah, kwaunoenda. ayo, Yakaita Kuita sei? sei? Kuita ndakwanoenda kuita sei? Yakaita Aiwa, sei? Pane zvimwe. Hauna kwaunoteka uchienda. Bhutsu yakaita